mama. Tiripo Makadiwo. Tiripo. Mungatsanangurire mhuri yeZimbabwe life yenyu kuti chii chiri kuitika chaita nhasi kuti munge muri muno mubhazi muchipema uye dambudziko renyu nderei? Inene ndonzi Mavis Dunira. Ndiri munhu akazvarwa achiona ndikaita grade 1 yangu kusvikira form 3 ndichienda kuchikoro ndichiona nevamwe pamwe chete nevamwe. Taiti kana tava kudzoka vamwe vaiti ngatikumbire ipamunda dzevaridzi nguva yezhizha. Ini zvaindiremera ndainyara kumbira vanhu zvinhu zvavo. Nokudaro ndiri form 3 ndakaita dambudziko romusoro. Musoro wangu wakarwadza, maziso akavhara. Maziso angu anamboita tsanga, anamborwadza iwo pachawo. Asi burikidza nokurwadza kwomusoro akaregedza kuona. Apo ndo pakandiitisa kuti ndizovazve munhu otanga upenyu hutsva. Ndikatanga kuva munhu ava kufamba nemabhazi nokuti mukati mechikoro handina kubudirira because ndainzwa musoro. Saka handina kuzoenderera mberi nokuenda kuchikoro. Saka ndiri munhu asina kuzoenderera mberi burikidza nokurwara. Saka ipapo ndava kurarama semunhu anenge achikumbira achipemha mukati memabhazi, ndifamba nemabhazi zuva nezuva rega rega. Ndongorega zuva rimwe resvondo ndichienda kucheche, asi mazuva ese ndichipemha ndichitsvaga kurarama ozi hapana, handinamboroorwa, handinamboita mwana kana mbodini. Saka inini upenyu hwangu unongoda ini muridzi wahwo kuti ndizvitsvagire, nokuti pandakarwara ndikasaona gore randatadza kusaona ndorashayika mai vangu, asi baba vangu vanga vashaya tiri kupuraimary, tikasara tichengetwa namai. Saka makamboenda here kuchipatara kuzama kurapiswa maziso aya? Ndakaenda kuchipatara, ndakaendeswa kuchipatara tena hospital yekumasvingo. Ndobva yanditransfera kuHarare ndikaenda kuParenyatwa kuGomo kwese. Vayo vakati operation yomusoro, asi ndakagaramo muchipatara vachiti ndichaoperatwa zuva nezuva dzichingodaro. Asi Mwari ndingangoti ndiMwari vakakanzela operation iyoyo. Nobva kwazonzi aiwa hauchaoperati, chirwere chiri kukurwadzisa musoro chaoneka, iTB iri musoro. Nobva ndangozorapwa TB iyoyo. Saka kwakanzi maziso haagoni kuoperatwa kozi iwo haanamborwadza, asi kanga ariwo akarwadza aioperatwa kuitira kuti uone. Ndo magumiro andakazviita. Saka nhasi mukawana munhu ari kuti arikuda kumboti murapwe maziso aya, munoda here? Ndakasununguka kana zvichigona kuti ndiwane munhu anokwanisa kundibatsira pane kurapwa ikoko maziso kuti aone. Zvese ndakazvimirira ndichitofara because kuona ndokushuvira. Because kana chitofamba riri dambudziko, kufamba chaiko chaiko, ndichiita paninga mwana anodzidza kufamba, asi nekuburikidza nokuti nechisangana hangu navanhu vanenge vachindibatsira. Asi haungagari wakavimba naizvozvo, unotodawo zvimwe zvaunotoda kuti urarame uchizviitira, asi burikidza nekutambura ikoko kusaona unokonewa. Tipai mhuri yeZimbabwe nhamba dzenyu kuti pavanokwanisa kuti vanenge vanzwa shoko renyiri vari kuda kukubatsirai vaise rubatsiro paEcocash kana pane mamwe zvitumiriso zvinotumiriswa mari. Namba dzangu dzefoni noti 0779 914 313 0779 914 313. Zita rinobuda Mavis Dunira. Alright, mhuri yeZimbabwe ndimo muno mubhazi rakananga kumasvingo. Tasangana namai vanga vachikumbira, tikati zvakanaka kuti mhuri yeZimbabwe tisangane navo. Haungafariwo here ukaita chakanaka kubatsira mumwe ari panguva yekutambura. Mama vari kuti chero maziso chaiwo ndinoda kutorako. Shuviro yangu hombe panyika ndeyekuona kuti ndizviitire zvinhu zvangu. Ndatenda mhuri yeZimbabwe.